ndakabatwa nemakumbo handisi kukwanisa kufamba. Hapana anokwanisa futi kundifambirawo kuti wafambire nyaya yekuti chiri kumbotarisa kuti mwana asafamba chii. Ndanga ndiri munhu aidzifambira. Wakambofamba here iwe? Ndanga ndichitofamba nani kumbofambira uzoti chii? Ndakambofamba nawo. Right. Saka uri kutodini nyaya yekuti hazvizwa ndikuda kufambirwa ishe kuti nyaya ioneke kuti chiri kumbonetsa chii. Baba wakataura? Baba ndakavaudza asi kuti ndakatoendako kuna baba asi ndakazobvako nenyaya yezvinhu zvanga zvaitika. Akatodini nyaya yekufamba? Takafamba tiri pamwe chete nababa zvikanzi baba mimi mune mubobobo handiti makutobobodza mwana mune varora muri kuzvona ndozvakataurwa zvikanzi pamusoro pazvo pane zvimwe futi handisingakwanisi hangu kuti ndingataura. Hazviti muno hapana chisingagoti ndo nyaya dzetinoda idzodzo kana usingazvigoni panga pakanzi panofanira kunge paina wabereki wako wese sandoti taMwari noti wese varipo wabereki wacho. Taure nyaya yako kuti kumbatsira. Ndo zvakataurwa ishe kuti usataura paina abereki kuti panofanira kunge paine vabereki vese vandifambire vari pamwe chete. Ndo zvandanga ndataura izvozvo zvokuzi unoda kuti vabereki anga ari kwese. Noti havagarisani ndibamunini namego. Saka apa abereki ako aripo baba acho namai. Saka waida kuti uchiti uzwe kuti vandifambire vari pamwe chete vanzwe kuti chii chiri kunetsa. muruda kufamba eze muruda kuti zviitwe kuno kudare kana kuti mudopuwa mupurisa muende kwemunoende kofamba muri kuti zvoitwa sei? Ishe chero pano moudzwa kuti zvakamira sei? zviri kutaurwa izvo munoti kudini? Ndakamuona achisvika kumusha. Ndati uri kudini? Urikutaura nyaya ndotaura zvaataura. Kana chiri kuti zvifambire tabudise mari tifambe. Because ndaiziya inini takamufambira kumusha uko hapana zvandakazwa nezvaari kutaura. Chandakazwa inge chekuti paakamwe poison wakanonoka kufambirwa kuti hazvichaiti. Ndati imimi Karongozi problem yake iri paari inoda imimi muri kuonesa zvofambirwa zvoonekwa kuti zvobatsirwa sei handizve muri kutodii nazvo izvozvo? kuzoenda mberi zvetozwa kuti zvakamira sei mai? Inini ndaida kutoreketa iri nhoroondo kuti mwana uyu ndakamubara akagwinya saizvozvo ndikamurera akakura akabara ana ake una ana 5 endinoshandira inini. Wakazoenda kuSouth Africa iyo aine ana 3 wechi3 wacho wakamusiya aine 8 months uchondisira ndikasara ndikasuka manapke ndikadii ndikamukudza. Akazouya uyu mwana wake ane 5 years. Auya ane 5 years kudaro wakauya neumwe mwana waakauya naye wechi4. Paakauya futi aine nhumbu akaremare zvekuti izvezvizvi watogwinya zvaari izvi. Wanga asikafuri kuti asikakoni kurya asikakoni kugeza asikakoni chinyi. Ndikamushandira zvese izvozvo kusvike paari nhasi. Asvike paari nhasi apa ndini ndinomuitira zvese asi unonditi inini ndiri muroyi ndii ndakamuroya ini John handikuzivi. Chinoita kuti anditi ndii ndakamuroya asi zvese ndii ndinomuitira. Ndaimupa kasadza uri apa uyu asikakwanisi kuise muchikafu pamuromo kudai ndichigara ndichirye munya ndichipaka iyena kuti ndipe murwere zvichadini zvichapisa kusvikira mwana wake uchomubara ndakaenda pagare pamutare. Mwana wake ndii ndaisuka manapukeni nezero rendari ndaane over 60 years ndiri pano zvinezvi. Ndinomushandira zvese asi haana chaanotenda kuti mubereki wangu unodini unondishandira. Zvino zvake wakabva nazvo John haazi kurwarira muno uyu. John ndokwaakabva adai muna 2021 ndo pendakamutora kuti ndinge ndinaye mumaoko mwangu. Mwedzi wapera ngatoti mwedzi unoyu kumahamba kwawo ndo paazoende kwamutare asi andori mumaoko mwangu.
wakamboenda kuna baba kwashinja ngakaite 2 months ariwo akafambirwa. Inini wacho ndakanga ndatoremba ndikumufambira kwacho kwekuti nenharaunda yese inozviziva kuti ndakamufambira kuti asvike kuti ati akone kuise mwaifamba kwainzi ini kwendaifamba kwaizwi iye unozviziya zvinomurwadza. Pane zvaakabata-bata kusauthi kwaanga ari ini ndandisiwo. zvakataurwa kangani izvozvo? Ndakatanga kugara muchimanimani paoni wedu wetunamata naye ndochopedza tochoende kunozi kuBasil Bridge boto eya kochoita maprofita 3 akanga asiri panzvimbo imwe ainoti mai pupurai obva mai pupurai uyu hemai pupurai kuchizomuti iwe pupurai zviri kutaurwa unoti ini hana zvandinoziva. Saka handigoni kuvhure mwoyo wemunhu kuti ndizive kuti paanga ari wakaitei nekuti wakadini. Hapana chandinoziva. Hazviri kuti anhu anorapa aya haagoni. Chekutanga chacho nditori nechikwereti $100 yekutanga kumuhambira uyu handisati ndatoibhadhara nemari. Mwe ndakatofamba mwakatowanda kwakazofambawo baba ini handichakuziva asi wakadini wakaenda. Nhasi unowu wakuine simba rekuende koororwa kubve kumurume uku ngekugwinya ndichimushandira ini. Saka paanoda kufambirwa pacho notoshaya kuti ngepapi pari kundinesa. Toilet chaiyo aendi kutoilet bucket ndo toilet yato kutakura toilet kuendese iyo iweti idhodho zvese echigwinha kunga munhu wode kufa tam naye kunimisa mai vacho manje hamunawo mamwe mazwire mwakaita here ekuti anosamaiwo iye kana dai anga asipo iwe uri kuzive zvawakabatana nazvo joni zvouri kuzireurura chii aripo haaperi babati bakutamari chiri kunetsa babako haasi kudoburitse mari mai ako haasi kudoburitse mari iwo wacho uri kuti hauna mari anovheneka aripo dai kuri kuti pane toita sei zvakaringana indaizofara kuti nemi nestatement rataurwa apa taizonzwa tese kuti iwewe wakabata kana kuti iwewe ndiwe wakati but mamwe tinoda ndozvatakamirira ndozvatinoitandoshuwiro yangu chaiyo chaiyo mumbomubvunza kuti hai mashoko endareketa anaya ngeekunyepa here kuti zvaizwi pupura hazi zvendinotaura ndikunyepa here kuti waizitaura zvawakabata inini handina kukwanisa kubvunza kuti ana kuti kwai pane zvawakabata akati amai munofanira kureurura kwete kuti pane zvawakabata. Saka kureurura iwo wakareurura ndakanga ndakagumbuka nezvandasangana nazvo pamba ndakasvika ndakareurura zvikati ungatireurura chinhu zvakadai soshuwa ndizvo here waifanira kureurura kuti ndakaromba muri kuzviona ini kuromba kwacho handitozivi kuti anonzi macelebrereni ayana anokurwa chaatizvizivi iwo saka kuti kubatsire sei indolobatsiro kuti tifambe tese tiri pamwechete takadai so aripo anotomuitira uripo atoripo muno mudare muno unzai mari ishe tokumbirawo kuti kana dai kuri kuti anokwanisa kuti zvinhu zvacho zvotoita right ndinoishanda mari ndoiripa watina ndiri kuona tete yaungane zvinhu zviviri zvari kubatana kana ichitaura kuti ndoda kubatsirwa zviri kutaura here kuti ari kubate abereki kuti ndiwo akakanganisa ndomubvunzo totangi kwavo kana kuti anoda kutoti abatsirwe pakurwara pachezvawo ari yega abereki yavo kurwara waari kuita iye wacho mukugara kwawo unototi wabereki wabereki wacho wari kuti iye akaenda kuSouth Africa akanobata. Saka pari kuda munhu anotiburitsira chokwadi chiripo kuti vabereki vane zvawakaisa pamwana kana kuti iye mwana wacho une zvake zvaakabata. But ndo pari kuti baba handina mari, mai havana mari, iye wacho haana mari. Asi vese hapana usina nyaya yake. Baba panyaya yekuroya mwana waizwa yemubobobo
arutozi ari unyengawo futi mwana wacho mirai aruzi baba arundinyenga ane mubobobo baba acho oti haana mari mai acho muroyo ndo akamuroyo ari kuti handina mari iye wacho ava vari kuti wakazviroya ngekuti wakaromba ari South Africa uri kuti futi haana mari saka muruda kundiiti sei inini handishoperi handisi n'anga handisi muprofita ndokubatsirai sei inini ndogona kuti mwauya kudai todaidza munhu anoshopera todaidza oya ogara apa iye otaura mari yake yaari kudii munhu wacho yaari kuda mobva mamudii mamutambidza oita basa rani saka ndozvetinondoita muno saka handichazivi kuti toita sei imwimwo baba hamudi kuzvichenurawo here nyaya yemwazi mune mubobobo murundi nyenga imwi muruzi murundi royo hamudi kuchenesawo zita renyu kucheneswa zita rangu ndinoda asi kuti inini wacho zvinhu zvacho zvakatondikurira saka muri kuti toita inini sei ndiye ndinochengete mhuri yese ana 5 plus iye wechi6 hapana pendinoshanda hapana pendinodini zvaanoziya iyena wacho chaka kubara basi kupurura kuenda izvozvo wandisira yana ariyo kumhatse waenda paurorwa echiti ndiriorwara ndine chimwana chakadai chitotori chaakazobara aite zvaari chendiri kusukira zero rendari adare mwandoyo izwa anhu adobatsirwa haana mari batodini haina masoro vereti amwe tinodi handiti kuda kutaurirwe zviri pagiraundi kuti kana akabata musoro wakabata kana ari baba otaura kuti baba makabata kana ari haana mari asi mari hapana kuti haana mari kuhamba vese vakamahamba pavaihamba ndivaibvisa mari but vakuda kuchihambirwa vari kwamama ndicho unosuruhwa ndiani but dai akatoregera kufamba hawo mari iyoyo wachiuya naye tofamba zvaro isusu manje kwetaitofamba kusaiviswe mari ngeyepamwasha saka imwimwi munogona ariyo iriyo chepamwasha ari kupi ari uchimana hamugoni kuenda here tomupa mupurisa muende kwemahara tomupa mupurisa tozwa ansa inenzira andiwega tiri kutaura kuna anhu ayo maprofita ekwamwazhadha yakandiwaita isusu tiri kutaura panyaya yeanhu asingabhadharisi tokupai mupurisa wedha mwaenda pemwakamboenda kana pasipo anza inoenda kobuda yodzoka kudare rimo totangira ipapo unless kuti muri kuti mumaprofita acho anonyepa kana achitaura idi tochizwi iyo nyaya icho zvinombozodiniko kana muchiti munhu akaprofitwa kana nganga woti handi zvokuti ikuti bhena kusaiutodziita nyaya idzi bhozi pakanyabudawo zibambo mune mubobobo imwe munoramba imwe mukanyabuda muchizi muri muroi munodini futi munoramba iye yacho akabuda achizi wakaromba kuSouth Africa unoramba futi saka murumbodei ivimi mai vane zvavataura tisati aendeni kun'anga nezvese zvimwe zvokutsvakurudza zviri beyond mapowers edu machemero aita mai avo unoti kudii ndiwo nemarubatsiro rwaari kukupa uri kusimbatsaiza here nerubatsiro ruri kupa mai ava because chendiri kuona henge chokuti dai waisimbatsaiza waizombofunge zvokuita kuti vana vasange kuwanda kuzi kuti vati vabatsire uyu mangwana kwanozvi umwe tozodai nokuona tombotaura edu maphysical control edu isisu pachedu urozona here kuti mai ava vanenge vari kuti netsekewo neurwere huripo plus additional help yewaigona kucontrola iwewe kuti chii kuti inganingomira hangu zvekuzvara izvi mai angu ndiri mustate tese kana titaura nekuremara tese takaremara one way or another chiri kwetiri kuzozvicontrola kuti kana ndiri zvendiri ndisatutsira futi izvi situation
yachema mai because ivo mai ava vangafa vari kuchema zvavari kuita indori ngozi futi chakuda mangwana handiti ngatimbone zviripo ini ndaifunga kuti the first thing was to have a control yamai ava nebasa ravo kubatana naro unotodii nekuchema kwaita mai ndozvinzwa kuchema kwavo kuchema kwavo ndakunzwa kwati wakurorwa ina handina kurorwa ini mene kuti ndianakurao kuti ndakarorwa ina handina kurorwa because mai vachema shwashwa kuti kurorwa ina hangu handina kurorwa sikuti which means kuti auna kurorwa ndakangomubva pamba chete mandisi wakandobva pamba kwete kuti kwai ndakarorwa handina kurorwa asi uchiona mai ava nematauriro atiita vari sympathetic here neurwere hwavo for the meantime havasisiri havasisiri vane zvasi kuchaita zvawaimboita zvaimboita tine kamwana kane 6 years ndiko handimanza kuti ndoshandisa bhaketi chii ndokanorasa bhaketi rangu ndokanosuka bhaketi rangu ane 6 years saka mai vazongoti tutsire imbicha ko baba unaona sei urikuona ndaidombobhadaira apa kamwana akaari kutaura kakwai akaine 3 years kanokwanisa here kutakura bhaketi kanokwanisa here kusuka izvozvi hapo ndopekaakutakura eya asi basa rindoripo izvizvi haanoti handizi kuroorwa ndakabvotaura naatete ake ari pamutariro musi wechinganwe unofunga kune 2-3 days ndafona tichida kureketa naye akazi uri kuchipatara waenda muchipatara kutangiswe mudumbu imimi muri ani zvazi ndiri atete acho ndikati atete rudzinyi zvikazi atete hanja dzemurume wake kuramba kwaari kuita and wakasvika futi pamba apo musi wesaturday yapera apo asvike pamba wakandidarika ndinoramba ndiri pajunction veinosona hangu zvinhu zvangu ochondoona haana pakuti mai mwamukasi abva saturday sunday ndiyo yakauya makuseni ochondidarika kwako ende kumba aende kumba unozwi wakaanokure ivhu pamba paakuti mwana enda utori mafuta anozora mbuya handizivi zvaaide kuaita nemunhu waanga anaye ini handina kumuona munhuwo papane kuhandirana kurikuita ko baba yauri kwaonasera baba panyaya dzetataura baba ndakatombogara navo pa3 months patakazofamba pakazozwa kuti munamurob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 o
mwiri ndoda kutorara newe feya ndokuti ndidini ndikufambiri ndibaba waida ini ndakaita zvokutiza pamba pavo nyange kuvhunza ngoma wari apo ndakaita zvokutiza pamba avo vari papa ndakaita zvokutiza pamba awazvisi ndakagara kumapurisa 2 weeks zviri true here zvinotanga kuzobva kwaita akatonga aperekedzwa neimwe hanzvadzi sisi munin'ina wake kundipa nomwe pasta saka abva ipapo ndopakazopfuurira hake ati iwo chiendako kumba chiya ndokunori kupusha anodzokere chikumba zvakaita kuti azorekere kuye kumba handingazvirambi kana kuzvipupura noti ndogarawo kwangu ati kuzobva kwakaite kumba akapfuura nepangu pacho wane shoko rikawatomboona chi mufundisi ndomazwira ndozviya because zviri kuita nyaya dzisapera munomuka uvigiridze the truth inenge iri kumba haibudi bamunomu because ndingatotaura iyi nyaya iri kutaurwa paka ine the truth iri kumba uko ndiri kubve muarea maari nezvese hazvisi kubuda unini kuri kubude dzimwe nyaya dziri very different zvokuti munhu unonge ari kwenu but to say the truth ka situation yakaita seiyi yokuti anotiza baba vakutaura ndiro kuita feafe handii iye haana kuitaura iro kutange kutitaurira iro kwaari kuita kwandakatombo kwandiririna anondotaura kutoizwa iwe anombataura ko ndakaudza mama akaudza mama mukadzi wavo mukadzi wavo
I'm sorry. Kana pakabude statement yekuti andiri kuita seya izvozvo zvega zvinopangidzwa kuti vanoemura mwana kutori kunyenga kwakakura ukoko usati watomboita physical yonene yacho watoita maningi because tikaenda mubhaibheri medu munoti kana watova nepfungwa dzeunoita maybe dzingazorege kuizwa because haugoni kuzviita pane mitemo pane chii asi iwewe unotonga watokomba asi uneshuwa kuti wakazvitaura baba poti vautaure kuti kana zvizvo zviri kutaura zviendike seya hey mambo Bambo, wakati ndode unyenga kafefe. Uri unyepa? Oh, tuzvere oza saka. Kutaura kwetaita pana pana mai aripo. Zvetatotaura apa panoda mai pane soko rinozoroda mai ere. Mona nyaya dziri kunetsa ndimwana baba. Nyaya dzenyu dziri kuya muno mune vana dzakangofanana. Vana haisiri kese yenye kutanga dzakauya dzimwe dzemubobobo baba aronyenga arora akunda nini ndio nyaya dzadzo. What do you gain out of it? Chii chinozobuda at the end of the day? Kunze kwekuti tete tichida kuti zvinhu zvakatraiwa ka zvikaramba totozviziva kuti water under the bridge totangi zvinhu iyozvizvi ndiye akaunza nyaya imimi mutori musungwa. Saka nyaya iri kuitika ngeyekuti imimi sinzi muri kuda kuti zvaari kutaura runyepa saka hamugoni here kuchiita kuti daro rigutsikane kuti hamusi kunyeperwawo imwe wacho hamusi kunyepa potsvakwa munhu unotibatsira pobuda mari handi $40-50 asi imimi mukoma mukazwa sei kuti hanzvadzi yenyu runyengwa nababa ine ya ndopena chide kuti maonero anochita pangatsanangura kuti baba hawasiri kuteka kei zvimwe chete mai azoteka kei saka ini ndinoona sekuti waona ndikaisi kudari ndongata nowanhu unondisapota kuti ndibatsirike but inini ndine shoko rekuti pamatambudziko ake ese nekunetseka kwake ndingachitozvizisa kuti kunyange akaromba kunyange asina kuromba but ihama saka ndandiri kuti ngatingobatsirane patogona nambo pacho ndini one of the members akambofambawo naye semataura ndiyachiita wakazikwe patakatangosvika kanzi akamwa mushonga ndiwo ukapindawo mabhonzo zvekuti kuti uchabudewo mabhonzo dzanyasha dzamari ndidokta munhu utori munhu waitawo izvozvo is a professional person here usachaziva hangu zvaitauri kumaprofita pataifamba kumadokta kunoko kwakune mapapers ane zvekuita nekuti arabe achishandise mishonga isiri limited kuti anofanira kusiya mazuva akati zvaita sekuti ndezveupenyu hwese uku kwetati kumaprofita uko mapepa aisauromba ndo zvakataura kuti saka ndabvana kuti no kunyange akaromba kunyange akamwe mushonga but angomira naye but mamire taite kuti taimuti zvisiri zvikwanisiro zvakanyanyanyanya maningi kubva ambote plani yekuti mukoma mukwanisire kutibatsira kuti ndiite zvewelfare ndikati nyaya yako iyi yakanaka but yaisade kwachifo yedu ngotsvage wanhu kutibatsira general vanhu vezvikwanisiro matauro kuti zvinotoaira apana saka mukana wacho hatinozomboita kusvikira ngatiudzwa kuti haasipoba pamba kwamufundisi kuya kwakaenda ana kuti anodzoka ndakandobogumbuka ipo kuti iyezve akundifambisa seita chitaura nyaya yedu zvakanaka kuti kana chinotsvage mari kuwelfare semaprojekts aitaurawo dendaone project yakati mukoma chero mai akandipe mabhurugwa nechii but angati mapedzi handimuri kuona saka ndakamirana nesimba ndakatobhoikana aita zvekutoti akusuduruka nyaya yakutaura mazva zvino kuti ndakaenda zidokurara newana baba izvozvo izvomebe handichazvinzwisa haina kusvika pavo ndizvozvinzwa haina kuyakasvika futi haina iyo yasvika mambo yasvika waizwa kana yadai andoziva kuti iwe haunawo mari iriwo tibadaidzwe munhu muzwo ndinyatinayo ndidiwa kwaza ndinyatinayo
hauna belief nazo handike ndingatenderi kuti bosi munhu kwasiswa mazwisira angu kuti dai ndasiswa paupenyu hwanhasi saka maipa kutaura shoko rekuti wangawo murume ndinotenda kuti ishoko rekuti ubatsira nekuti varume vazhinji vanobatsira hauna murume ndinoti saka chitaona murume uri kwani pamutare kuti wakandidaira wakati ndiri atete hanja dzemurume wake kana mwana wake first born yake wakamutaura kuti ndakaroorwa ifoni mambo dzinonetsa kamunhu angangopinde dhoo iro kai wakutokona kunyepa because ka nyaya dziriudo dzisapera munomuka there's a lot of truth iri kusekulate kumba unoku ka haisviki hakuna ndaitokumbirangu dai vaioneka munhu anotoita basa roitwa nekuti nini ngandombofambawo ndega ndingobata nyaya yekuti baba wako pane zvaunoda kutaura baba wako pane zvaunoda kutaura saka kaina netisuziva kuti vanoda kutaura kuti kuti baba wangu wakashaika baba ava pane kwavari kuuya vachivharwa vachiunzwa kwandiri kugara panyama yangu yatiribvunzira hangu pakuti pavari kuti baba vari kuvharwa kuti amwe mushonga here ndokandadingotsisa kuti izvi zvaspiritual hazisiri zvomushonga handiti unotaura kuti baba unoarota achituma munininawo kuti aite mbobo anisvo zvandataura iwe chimbonyara yataiteerera ndati pandofamba kunonzi baba wangu inini vari kuda kubuda panyama yangu nokuzvinzwisisa baba vachiiswa futi panyama yangu inini baba wangu vari kunzi wakacharikwa vachiri kurarama vakacharikwa vachiri kurarama endi patogara papa pada kunzi pane nyoka iripo ndosaka ndanoka ndiri kuti ndiri kukumbirawo chii rubatsiro waprofita ovheneka waona kuti chii chiri kunesa nyoka iyi iri kundiita mukadzi baba avo vari kundiita mukadzi munhu warekonaiza kuti ndianiiwonesenyo asi uzoti nemasoko akazofara baba pori direct wakachizoona kuti nyoka yacho ingakwaita baba asi ishuwa here kuti baba akataura zvakadaro ndiri kutaura chokwadi handisi kunyika makaa mumbori bai tanga takagara panze so vachimwa chidoro chavanga vachimwa so varakudoka so handi kudhakwa handichaziva kuti muromo waudhakwishe chero neni ndiri titidhakwa vati muromo haudhakwi iyo akati yo ndikachikunyenga iwo ndodhuitirai ndokuti ndikufambire niwe hausuda kufambirwa saka ndorara nababa atogara achinyenga eva saka zvangu ivo vanga vakuda seya seya saka unobatsirwa sei saka ndorara nababa akati kangani pamwe undodaika wani zvekwauda ubatsira hazviti bedroom ba imwe maitaura mamuri bedroom aiwa takati panzeka izvi zvakuda bedroom nokuti ivo vanoshandisa mushonga ungotaura but imwe bambo mubobo wacho hamusi kuguta haakude ngoti uyo haapengiba akamuti uye munoramba lomuro azofunda kutaura zvakanaka pemwaitaura naye pachimurume kadoro kengo dai akamuti baba vhani uye muite chokuto mwairamba mwai saka baba imi mamunozvichendesawo here mwana uri kuti makataura kuti ndilo kuroi feya feya saka chizvichendesai kaimwe pamberi pedare
kana mukasazvichenesa ichokwadi chiri kubhuye mwana Abvise mare. anani imwimwi ndiri munofanira kubvise mari ngekuti ndiri muri kuda kunyenge mwana ndiri murumangarirwa saka ichokwadi chari kutaura mwana muri kuda kumunyenga Chokwadi hatizivi here kuti kune kunyepa kuzikanwa. Nokuti munhu akupenga munoti unonga ari chikuru. saka dare riri kuda kupruve chokwadi kubve kwemuri pachidaidzwa chimusoro apa tiri kupedza nguva iwewe waita hususenza hauna mari Tochengetwa. urikutochengetwa nechikomba chazoziti Ai, murupero ndorambira ndabvumile. Saka mtaki muri kukatanana. urugare ndikwamgara Dekudeno kuti takubva panapa mondipinza mumota menyu toenda tese mondisiya pano ndogara munyatsopona urugara nani rugara nomwe mukadzi Kochiti. togara te aya tombotiza uri kundiningirira wonini awo ndi mukoma makasiyana pali mukoma wenyu pamusoro baba wake na baba wangu ni mabrothers. aya baba mabrothers yo ndi baba wako yo wako ndo wakashayika iwo saka baba wako ari kupota wachibuda vachiunzwa una mukoma here pandiri achivharwa nga manja asi baba vari kuvhara chini mukadzi wavo waiwa uyu kwete awo saka Vakamubereka uyo wazonga ndiwa. imimi muruzo muroya zvemuchitovhara nababa ake munotodii imimi andi mwakazvara uyu Ndimo mazo. saka Ndiba mangurira. imimi iwe musikana uyu ndiani wako awa imai vangu pahudini ina yangu akandizvara nababa ako baba ako ubva washayika ubva wasara namai ako saka mai havana murume aya ndipamunini Muni apa. vari mukadzi wawo uri ndofunga wasara kumba wasara kumba saka ava ndi baba mudika ava ndi biological mother wako yes but ndo vari uchichivhara biological father wako baba wako vane zvawakaitwa namai vako vakacharikwa vakacharikwa kudarikirwa baba vako ndo vakadarikirwa ndimai vako mai ako vakaita chihuri ona sevhara noumwe nani nabamuni nabamukuru pana mukoma wava futi mukoma kuna baba ako ndo vairara namai ako process yacho yekurara wese ndo yakaita kuti baba ako iwo afe saini vafa vakuda kuuya uchikutaurira manje ava netsoro kugwina kwawataura kuewa kuti ndogwina pane chawanenge wachida kudini handina pfari asi ndoita senge ndine pfari baba wako vauda kuuya ehe ava mai vovhara kufa ndovhare chihure chavo ichocho papa inyaya dzenyu Yeisi muzarenya wakutanga. saka ari kuramba nebhegi manje saka kunokuda pa Unoisi muzarenya wakutanga kuna mai. adi Unozoisi muzarenya wakutanga kuna mai. iri chii uyu ari anozvarona pamusoro emutata apa mire mukoma anozvarona uyu anozvarwa nawaya i2 one wacho ari pamutare one wacho ari parisito ane interest here nenyaya iyo handisati ndamboti ausati wambotaura nawo hauna secret yakambotaura nawo you would prefer kutaura secret naavo pane iwo unozvarona nyazvinoita okay autaure nawo ngekuanyara here kuti ndimukoma chaizvo in fact vanhu havatauri neni chero pafoni chaipo chero masisters havandifoneri kana kunji nduzi wakaromba zviro handonyaya yawakauta kuti hapana munhu anode munhu wakaromba iwewe tadya nyaya yako baba ako vari kukunyenga nemubobobo inyaya yawo vanhu pamusoro emutata 1 mira 2
vakazototaura kuti shamwari mubobobo handisi unatsana zuzwa mushe bandaudi uchimuninga fefe iwo bva wati ngautange mamarituka haazutaura pakazarana akati iwo wakati akati toramba chii wakatanga kumubvunza kuti vanzi une chitiyo here iwe chitiyo zvikati chitiyo chii zvikanzi iwaudzi chitiyo here iwe chini chitiyo kutaura ningirikini sikarudzi wazi une chitiyo here kuti shona yacho une chitiyo here sikarudzi Alright, sikaru. Sikaru Ndoba yakatangira. Kubvunza iwo kuti unacho here. Unacho here. Ndikati chitiyo chini. Iwo wakati ndozi chitiyo zosinge mwana mudiki ne. Paya pakanzi kwayewo nini ndiri kukurowa nemubobo ndakuda feya nini. Ndidorwe kachitiyo. Ndokuti ndikufambire. Sikati ndaude kachitiyo. Iwo kati chitiyo ndinacho. Wakati kwa chitiyo. Ndakatoadaira ndikati kutaura here kumurupira baba kumwana. Amoni kuti hazviiti here. Kundikumbira chitiyo. Waita senge munhu wangangoda kwati waidze zvaruda. Zvokuti dai chitiyo chakatobuda chaizvo. Chakabuda pamweni ndakutofamba so. Saka ino iwe Saka ndakumbira ningirikini kuti tipei rumu nababa. Wow, dai. Ndakuda. Bambo azichuwe tiite chitiyo. Pamweni ndakafamba. Penzano baro. Warwara. Atipengini. Penzano baro. Asi achipenga hake achitaura zvemunonga mwakataura hatingazviruli out. Hatisi kuda kuti tikubatei nemhosva iyoyo bhozi haisiyo mhosva yakadi yakamangarwa, asi matauriro aari kuita handisi kuona semunhu urunyepa, handisi kuona semunhu urunyepa ba. Mataurire ake uri kutaura zvinhu zvakaitika nematauriro acho emwakaita kwaari kuti iwewe nyaya yako iwewe ndiri kuona kuti ruramba ichitenderera. Une kachitiyo here? Ndirudoro kachitiyo feya feya, ndikakarowa ndinobva ndaronga kukufambira. She cannot create. She cannot just wake up and create statement yakadaro. Mungangozviramba because zvinhu zviri kutaurika mudare, but kuvarume inini I am a man just as good as you are, just as good as everyone else. Kasystem kekukumbira kuda kuteka maadvantages vana varoora maworkers nevanhu vatokwire lift mumotika mako. It's a common thing. Varume kachitiyo vanotokakumbira. Saka kuti nditi uri kunyepa, handoni kuri kunyepa, mungangozviramba henyu and haisiyo nyaya yedu yetinotonga, asi chichemo chedu ngechekuti hamugoni here kudzwirawo mwana wacho tsitsiwo aitawo zviri nani ararama. Imwe mama akati tikanyengana tofamba, madini kufamba mozonyengazve right, unozobva akuramba. Imimi chakazokupa isimba rekuti ikuouya titange tanyengana ndikufambira. It means kuti zviri kumunetsa uyu ndimi akaisapo. Ndakambomufambira wani asika tikahamba kwakawanda ndanga ndamunyenga. Idzi dzakadzashungudze hazi kuruchai nemubobobo apa mwamati hazi iwo ndoda kuti ndichikunyenga fefe ndokuti ndikubatsire. Saka izvozvo izvo aakusvika pakuti bva ndauda kwamambutauyazvo imwe hamuchadiri katiyo. Chibatsirai kamwanaka, chiburitsai kamari, tidaidze munhu unouya. Muri kutya kuti mukaburitsa mari mofumurwawo.
aiwa shaiwa ndikutye kupfuma Magi, toita sei, time. Isusu dambudziko rako hauzorasika ende hauzokanganisa. Kwawakauya kunoku nenyaya yako kwawakauya nayo ndiyo nzvimbo yacho chaiyo. Wakaita zvakanaka. And the way you're presenting a case tiri kuizwisisa. But petiri kuda kuti tisvike, like I was saying, mabatsirirane tiri kuita naamwari anoti auya aine dambudziko rakaita serako, todaidza munhu kana kuti munoita zvekuenda tokupa ichi mupurisa muenda, kana kuti todaidza munhu wacho ouya pano ochiburitsa nyaya dzababa toisa pasaidi, oburitsa dzavo toisa pasaidi, oburitsa dzako sedare nemiwo tochiona kuti tobatsirana sei. Saka mukati mese munepo muruti kwese kwemwakafamba kwese mwaibatsirwa mahara, hapana mwambobhadhara mari for service iyo. Takatanga kubatsirwa takanga tine mari but hapana chakambuda tokwaanga kuchitaura mai Mbuya wati wanigwe mahara kuti pane kwatakatanga takabhadhara ndokwakasara $100 yari kuti kune chikwereti che$100 takapiwa mari nemurume wangu $60 tobva tabhadhara. murume upocho wanga kandiroora wakasiyana naye wakatotiza tizewo wainga atize azi nekuda kwedambudziko tinati mavakarorana kuti wo waita dambudziko murume wotiza ndopamwe pacho pane erebo mai muda kuti inini ndaida kumbopindure panyaya yenyoka inozi kwahai baba anosundidzirwa kudai. Inini since mwamuna wangu wakafa kare kare ndonga kwaane 20 years kana kutodarika andisati ndambozvizwa. Nyoka ngekurota kai kutanga inogona kunga iri true, inogona kurote zviri true kana zvisiri true. What? Nyoka inouya yozondite mubobo, baba anouya anode kubuda pendiri, andisati ndambozvizwa, anode kubude pendiri, asi chaanoita anozwinyi, anosundwa ndimai inini manje andisati ndambozvizwa, handizivi kana mwamuna wangu uri apa. izvo zvaanguda mudare kamuno inini ndine karo kangu futi kendiri kutotokonya kuno ngekuti uri kutaura usudo kutaura ndikakati hamusozwa kuti dziri kubuda kuno madzizombobvira dzabuda pane dzimwe futi dzisati dzadiriwe ndiri kungatsuna karo kakaguma kapera oil because imwe muri kubudirana nyaya dzimwe dzemusina kumbobvira makabudirana kungu makoresa Free pamambo hakuna antu vane zviwani, hakuna zvinyadzisi, uri free kutaura. That's why dzimwe mhangu takaudziswa munhu ndo magadzirirwo anoiswa madzimambo kuti twakahwanda tione kubatsira kune twakawanda tichabuda, tumwe tinotora songo apa panyaya tine apa utatubatsira tobate tumwe twetinonoti panyaya tirika auto tunotibatsirei. Saka musanetseka bakwaya musiku zvino zvinobuda munonga zvisika kututumusha zvinobudira mamudari Inini hangu mutatowe kutaura chokwadi pamberi pamwari ndarwadziwa. marwadziwa nei? Hamuchemi zvemudare mukadaro mune mautivharidzira kuti tisamutonga hamuchemi ba marwadziwa nei uyu uri kutaura zviri pamwoyo pake takashaisha takabare benzi aiwa hanzi tisi takashaisha ndarwadziwa ndazvidzwa but tinoda kuzvigadzirisa imwe muruda kurwadziwa nezviro izvi kusvika rini? Uyu anambobvira akachengeta mwana ndataura kuti una ana 5 ndii ndinochengeta nhasi mukakundida handichadi ana ake handichadi ana ake bheta ndigare ndega handichadi ndinotorima ndichirimira ana ake andega ini ndikasaikurima ndinopona iwe hamudi kuendawo chechi here mwafa? ana ake handichadi mutafe ndatotaura ndiri pana
ana babawo izvi watiza waenda ndine kachimwana kakadai kendiri kutambudzika ndiko asi mupenyu uripo nhasi unoka kutaura zvinhu zvakadai ana ake handichadi mutapo hauna nhumbu here nhumbu haachaiti ndakamusungisa pane kamwana ngekuona kuti ana ari kuwanda ana 5 hapana mwana wakachengeta bauyu ndii ndinochengeta chakakubara basi kukurura ichienda wakaende kotariswe kudumbu mune mwane kamwe kautorira handichadi ngaahambe neluto yake pamusoro ichaaonere ndinoita pana tete yavo dai ari amweni nofunga uye pamberi pamambo kudare kuti abatsiri ndichisvike kumba kwambuyavo ndichitsvaga inini ndakatanga kusvike panyabodi junction kudai panoti imenivhaisi mbaina ndopi ndakatanga kubvunza kundizozive kumba kwambuya amwe akanditi pana mbuya anosona ndikatatoaziya zvine but akatanga kusana kudza ngezvaatetewa aiti munhu wacho muri kuendera musikana waagari pasi ba hamba apene kuti ungaidini apene munosvika aripo asi mai yacho munosvika aripo bhokozi ari kunhamu pakanga pasvika mwana kakatsvirumba kwaichengeta asi ndichisvikepo ndakazotoende kwendaienda kwarisituka baderera ndichizobvewo ndakazokona uchiende pamasipao ndatozwe direction asi ndichisvikepo ka dai aite munhu anotaure chokwadi ngekuti shuwa mukaona mbuyawo ari panguva yakaoma akatibudisire vana tofunga mizera aidaidza huri mumba kudai akati mai chokuamba kutondisira iwo vakutoya nepepa rekuti vakamanga nenyaya kudara ndikati haana kutombouya pamwana uno ndiyo ndikutotera chakamira tichitaura zviya zviya mwana unganase kunga anosunungure chokwadi chake pamubereki senge pana mai hatisi kuti kuna baba kuti akatobata mai avo kuti muroyika aizotoite muroyeya atopedza nemwana wake hukuriao because haisi nyore pamukwana ane aripo anochengetwa nembuya waka iye aripo iti ndapa mutare foni kuti zoibata kufona ndakazoti kuna mbuya wao ndikati ngatitsvage mune namba dzake retifoni asi pakafoniwa aya mai anga ane chokwadi chekuti mwana wangu uno une jaha saka iwo kuti aine munhu unoachengeta kaire ngaanasobude pachena kuti kune kwendandaari hangu asi situation iri pamba ngaabatsirwe ndichangamire paurwere hwaainaho echifamba pamwe neabereki nekuti anawo akatoazwi atore haakwanisi kuachengeta saka panode mwoyo wekuti poshuwa akashaishirwa ngeabereki asi mumweni ngaape kubhara kuna mambo kuti zvendaifunga inini urwere hwangu pendiri panapa chokwadi chiporofiti changu chaiyo chinoti iwo andiwo haro yangu zvinope kubhara kudai kunyaza kuti munhu unouya paane sununguro ende kuti abatsirike nofunga ndopendingamboenda thank you saka inini zvetakuita I don't know munoda kutoti nyanya iwo magi wacho uda kutotsvage mwari handisazvikuti kuti zvinhu zvetuda kuita zvakafanana nekuti toenda hospital urobaza taenda kuchipatara ubva wanzi $2 kudhinda kati mobhadhara podhinda kati mopinda pobva vanzi problem yemurutaura paruda scan isusu panapa hatitoitichi mune makuenda kugeneral hospital kunoda $30 mune makutotsvaga $30 yekunoitwa scan yabuda maresults anotaura kuti muruda kuitwa operation there is a growth kana kuti pane chinhu chiri kudevelopa choda uchekwa chichidai zvinode $500 dokta unonga aripo achiona kuti ichi chiri kuda kuti chidai okurifeya pane munhu unoite chinhu chacho wotorwa x-ray wotorwa scan haipuwi dokta mari iyoyo uri kutobhadhara uri kubuda chi maservices iwayo kusvika wazi pari kuitwa operation inobva yaitozi haiitirwi munomochi mani inoda kuenda pamutare dokta anenge wawakaendera anenge atosara pachimani ari kutodhira asi achikunyorera mai ndozvandiri kutaura kuti waita zvakanaka wauya kwakanaka dambudziko rako tarinzwisisa but
pane kunenidzerana uri pakati. Iwe uri kuzivo uri muroi une zvidhoma zvawakaromba South Africa ndo zviri kurwarisa. Ukatiwo mai ndiwo akadarikira baba nechihure ngeunyengesa baba mukuru. Baba munene ndo yekuti ndode kunyenga feya mubobondaneta. Saka muona nyaya dzenyu hapana mutsvene ba. Dai mwana kutengesa achizwa kuti aite mari ere kuti aite mari mwana ndo ndatawa twakasiwa aine 8 months ochozouya uyu mwana akuite 5 years saka akapikana kudai nemwana iyo kuti ndo kutengesa izwezvo iwo wauya nenyaya uri kuSouth Africa wakadya munhu futi mwakaita sei chinyi kweyo imani nomusaparapa ndopandakumbira kuti timbozwa kusharuka vanhu avaka 1 2 3 vese vanhu vakakonza mukashatsvaga sitadze kutsvage n'anga iyoyo inofemba umwe naumwe hapana kwamunoenda muchiswera muchitorekete zvozvi unoreketa uyu unopumba uyu mwese hapana wakachena muri 1 2 3 saka tsvagai muzvichenure umwe naumwe chiri kutodana apa pakuda independent person yes anoto unga uyu iwewe une makore mangani? 39. Wakura keyo mudzimai 4 unogara upi? Pashinja. Iyi hanzvadzi yako ndi mai yako ndi baba wako. Besides kuti ava vane matambudziko ivo wacho vatori matambudziko futi wazwa vane zviri kuvanetsa ivo vatoriwo zvinetswa pachavo umwe naumwe une zviri kumunetsa iye achinetsa amai ane zviri kuvanetsa ivo achinetsa iye wacho une zviri kumunetsa iye wacho ritoriwo besa futi. Saka hapana pakati pavo vatatu unomirire kude kumiririro umwe bhozi vanhu vari kude kutobatsirwa vese vakadini vakadaro. Munhu wetazwa usiri muroi panha ndiwewo uri ufunge nharo yako ndiwe unogona kubatsire dare rinei ndiwo futi unogona kubatsira vanhu ava ngekuti ukawana kachimari kakaita kana nairudiwa apa of course kufembwa kungazodiwa but zvinenge zvazvo kumberi generally kuti tingozwa kuti umwe naumwe wavo zvakadini. I think we are looking at something like $50 anizvo then kana pazozipa kuendwa dhipa kufemba kwekuti uzozwa kuti hwakafa wacho kuti anyari imwe mwakaurayiwo murume wenyu tochizwa kuti urudei iwowe wako wawakaurayiwo South Africa ukakademudzira tochizwawo kuti urudei yenyu ngedzekunyenga badzi hapari watazvamwakaurayi muri kubuda muri kwekunyenga feya zvii. Saka wangu waizonditeera mutapingo ndiri kumba kwangu ine pendinobara saka waizonditeera kuti ndakamuuraya pamwe uri kuuya nesinini pamwe uri kuuya makore iwewe handizupedza tibatsirewo kuti tibatsire zvinhu unless kuti uri kuti haunei nazvo but kana usinei nazvo I'll be surprised kuti iwo wauya kuiti. Right, I'm sorry. Ini ndandiri kuti panjodzi yangu iyi akaratidze mapapers eurwere hwakazotanga akura ari kuti wakamwe mushonga ichitotaura igadirect pasina muprofita kana kuti n'anga handimuduzi. Saka takazofamba futi mapepa aya muprofita asingamaoni but muprofita taura kuti uyu akamwe mushonga ari South Africa. Mushonga rudziwewo handifunga ungatidudzire kuti wakamwa chiyo
ndingadaira ndichiti mushonga wemukonzo asi patakafamba hapana kutaurwe nyaya dzemushonga asi ndegane muromo wangu ndini ndakaudza mukoma kuti ndakamwa mushonga wemakonzo waiumire ndei waida uzvurei murume wako wakabviringana nemurume ubva wasvika pakutenga mushonga wacho ubva wamwa ndobva wakazoendeswa kuhospital wanga watomwa mushonga ubva wazononoa saka iwe maefects anotaura ita kuti pari pamushonga here asi kubva pamushonga ichi nokuti sometimes ndinotombofamba aikuri kuti iri nyaya yekuti mushonga zvingadai zvakaramba zvakangondaifanira kuramba ndingori pandanga ndingori iwewe ndinofamba manzwa vhiki rapera ndanga ndichitofamba ndega kufamba ndega kudai asi zvinhu zvinongoita sekuuya singe ndarohwa ndodonha pasi kufamba sometimes ndinofamba unodi utsvaka mari paunombofamba paindoona kupishe noti kufamba kwacho hakusi kufamba kuya kuti ndatane power kufamba kongoti ndakufamba kuenda kutelewatiwo zvese izvo zvemushonga azvaitika ndisipo hangu kubva ndazofambawo naye ukataurwa nhoroondo yekuti ane zvaakaita zvemushonga wekumwa izvokuti pane zvaakaita zvokuuraya munhu achiisa hazvinandinovudzwa saka nditanga nda kutosimbisana naenda kuti iwe chiramba chimboshandise mushonga wacho is normal saka akaushaya dzimwe nguva kugwina kwaitaura ndo paanonyanya yes akatoushaya ndo paanogwina saka timaseparadze chiti ndibabongo rudo kudi pamberi pangu ndizvo zvishaya kuti zvokuti pamwe wari mumapiritsi acho here right Arume nhaya hatina kwetinoenda chayanaka ngechekuti yatibatsira kuti tizive tumwe tunhu kuti twakamira sei asi solution like I'm saying paroda munhu chimusoro kana kuti muprofita unobatsira anhu tozwe kuti pakati pavo vari 3 vese vane zvawainazvo wakatakure zvinorema kudarika amwe ndiani tochiona kuti zvoitwa sei otherwise hatina dzinochaya 4 tindoona ndaitofunga kuti iwo acho pachiri zvawo maorero ayaita tisikadi kutsvaga unochaja maningi mazvo anoprofita yakunotsvage kundovabatsire kuona kuti nyaya yavo iite dai anepe anotarisire kuti anapo aite shungu yekuti maorero atoita oite batsiro yekuti achaendawo kwamachirweo oendawo anodzikawo kudai ambozwe hawo pachiri zvawo kuti vanhu aya haana zvaarudawo zvabase zvavo zvaanozviziva zvari nyaya iri kuita kuti vese vasaburitsa mari vari kutywa kuti pachabuda nyaya dzavo ini ndofumukawo saka ndati paakuda independent panel inonga yakutotange kuda uchichizogara nawo kuti imwimwe ndakamubate zvakati imwimwe ndakamubate zvakati uyu dai akiliwa semumhangari taiti ndiye uchaita hold vamwe responsible but iye wacho unonge ari kutoimplicate kwawo futi saka kuti aburitsewo futi chi mari futi iye ari kuimplicate hayi saka tinoita sei hapenhu bhora ngepekuti kana mungaona murudo kudhifenda anaga uye kudhifenda kuataka saka anogona kuataka iye achida kudhifenda futi zvinogona kuitika but maimimika ndodokonde panyaya yamunonga murudo kuda nayo kuti ndakuende kuzvingurira vana kuti vana makakudza ngerudo kwavo pakufanira kunga paane relationship isina chokuita nakuti between you and the child the children handiti kuti mwaitawo unouya mwashinga korasa vana ivo because ndirofila kuti relationship yemwanayo nevana haine ichokuita nebenzi rekwakazvaka ndasido pado kupatauro ipapo pakuti
wazukuru wacho ndinotenda kuti vanongoona baba but baba wacho vanongonga kupedzawo paground kana kuti ndinyasoziva baba wacho ndeupisi hangadzi ndoziva uruti vana vane madifferent fathers haasina baba umwe vana ana baba angani mwana nababa mwana nababa mwana nababa mwana nababa ndinoaziva ngemazita avo nekuti azive kuvaona amweni asika chief mutemo wenyika unoti unoti mwana wemunhu ngaachengetwe ngoumwe here kana kuti munhu akare wake ngaachengetwe unochengeta mwana wake saka ukatotorerwa mwana wako unogona kutomangana saka that's another area because madn anonga ngoti chipe totoona toze kung'anga kungatopinze kuende mari dzakawanda to identify the father of a child. The father should keep the child. Yo ana baba yo waiti truth wodi une ana 5 this with the 5 fathers 4 fathers pana baba 1 and 2 vari kuite vana baba iwayo in upkeep yevana asi vakatobvuma kuti vanobvuma kuti vana vake ko vari kubhadhara here maintenance wakamangara here ana baba achocho ari ana vakaitira usouth 3 kuno saka 3 vacho vana baba kuno vakaenda futi usouth ndingatizve pakutanga kwenyaya maita zvokuroorana kana kuti chakaita chihuri you can't approach them because vanogona kunge achiti futi mwana wande wangu uri makagarisana nditaura ndichitizve pakutanga marriage yandakatanga ndichimusikana ndakaenda kunoroorwa kunonzi kuchasudu muno muchimani ndaenda kuchasudu ndakagara nemurume uya mwedzi ameno kuti kwakafamba shoko hakumba zvikanzi murume wacho anorarara nei nebhemba pasi pepiro mai wangu ndobva waenda kwaakaenda kuti nini ndidzoke pai pamba osho zvakaitika seizvozvo ndakarohwa muri kuona wanga iyi ndiri kurohwa nemurume iyeye ndakarohwa ndakadzoka pamba ndadzoka pamba ndakasvika vachigadzira trenji yemvura kuti mvura isaenda kupi isatora dzimba wakati wakaitwa sei ndakatuka ropa maziso ese ndikati hapana zvikazi unoziva here kuti ndini ndati udzoke ndanga ndisingaroorwa ikoko saka ndikaroorwa iwawo mai yangu iwawa ndikaroorwa papi ndingasabara here ndeitsvota ndeibara ndeitsvota ngoti ndine shungu dzekuda kuroorwa kwete dzekubara zvese une dzekubara zvese nekuroorwa nekubara ambo hanzadzebi uruti hanzadzebi urimwo futi usikana uri apa hanzadze ishona yandikushandisa hatina ukama hanzadzebi iri kuita dambudziko rimwe dambudziko rairi kuita nderekuti iri kuramba ichiti mai aya tikateerera zvakanaka pane zvavataura vane rudo nemwana rwakanyanyisa hakuna munhu unokuchengetera ana 5 ba akakasiyana futi mai aya haana musi wakakomplena kune mwana wayo kuti ende kwarume yako auye atipe sapoti yevana hatisi kuti mai ava vakanaka kana vainewo zvaanoshaisha zvichabuda sekutaura kwamaita mambo asi uyu kuti abatsirike mwanayo chero dai tikatsvaga n'anga yataurwa nemuprofita wataurwa kupona chaiko kuri gona kumunetsa nekuti mai aitsi already atove neshungu mumwoyo mavo shungu dziri mumwoyo mavo idzodzo hadzichatoperi ende hadzigoni kumusunungurawo unofanira kutozodzoka futi kuna mai kana kuna nasekuru kuti akumbire kuti mai avo amuregerere chero dai akanamatirwe zvakadii haaporipo nezvaari kutoita izvozvo izvo zvaari kuitira baba ake aya nezvaari kuitira mai ake isi utoimura kuti utori nani uchitori namai nababa ekutaurira isusu tiri nherera isusu mambo hatina newo kutaurira ba asi zvaari kuitira mai ake aya ana iwo akapuwa una adii asi kufamba zvaari kuita izvozvo izvo
ngaadzidze kutaura kwakanaka mwana uyu. Unozoshandiseni sehanzvadzi yake. Right, baba. Ndatopapa kuti Mungadai kuti vana vemagara navo vaidendiferwa aone way yekuchengeta vana, yekubatsira pakuchengeta kwomurubiti. Taurai ngeshona. Ndiri kuti munoaziva here varume vemwana wenyu? Ndinoaziva. Unaziva? Kundoaona kudai. Utaona kudai? Kwete pamari. Pamari kanimbosiya. Ndinoaziva. Ndiri kutaura munoaziva ende mune chokwadi chokuti ariko. Ndine chokwadi yekuti hai ariko angaite 3. Vane rubasi rere rwakamboudza pavanhu? Hakuna. Asi kuri kuti hurumende yabatsira kuti vanhu avo vaunze rubatsiro kune vanhu avo, mungazofarira? Ndinofarire pakuti hurumende yandibatsire kuti ndaone chikafu. Asi mashoko anobve muna uyu ndo anondirwadza. Anoita ndizotenderera futi kuende kuwana. Kuti mai imwe anonditi zvakati. Mashoko anobude muromo mwake ndo anondirwadza. Andimborwadziwi ngaana kana. Asi mashoko anobude muromo mwake. Asi chendikuedza kutaura ngezvekuti munhu unobudise mwana panyika unofanira kuchengete mwana wako. Tinowirirana here? Amen. So ndikuedza kutaura kuti tsivei muri kutotaurana. Tine chokwadi chekuti anogona kubatwa kana anyambori kuramba kuti vabereki vevana vari muno here kana kuti vari muno? Vanenge nasoziva kuti uri muno. Une mwana wani? Une mwana kana. Asi unonga undorwara pasoro racho rinonga. Iroro. Magire. Chini uruda kuti uda kuti tise panyaya yako iyi uda kuti tiite sei iwo wakauya ukamhanara nyaya yako wamhanara toda kuti tione kuti nyaya yako iyo yawakauya kudare kuno ngeyekuti baba avo vari kuramba kuti mudi mufambe nenyaya yeurwere hwako, but pabude kuti mwakadini makafamba namai acho makafamba futi hanzvadzi yako iyo, which means kuti allegation yako manjeka knowledge void, it's in material. Hausi kutaura zvawakaurira heropu yako yekudare kuno nezviri kutaurwa nezviri kuitika izvozvo. Takushaya kuziva kuti nanhasi ndakuzwa kuti uri kuda kuti pafambwe, but still tikadzoka kuti ndakupa example yehospital yakuti dambudziko rako taraidentify sei pakudiwa mari yesikani, une nhumbu pakudiwa mari yesikani, woti dhokota ndisikaneyo mahara here ndobetiri because iwo kumwe kwemaifamba ka nyaya dzacho dzaisiyana ngoti mwainonga muri maindividuals, but zvikanga zvaane dare mukatika zvine mafambikiro ezvinoachita. Handisi kudawo kuregedza. Yes, une nyaya namai ako, mai ako ane nyaya nababa avo, ane nyaya newe dzanambubo nezvese izvozvo, but at the end of the day zvinhu izvozvo zviri kuda kuti pange paine munhu wani anoita zvinhu izvozvo, ende pari kuda kachimari maybe $40-50 apenodare hamudoere kubatsiro izwai nyaya yacho ndofunga tabva kakare nyaya iripo parudi munhu unobatsira kuti zvionekwe kuti dambudziko rake uyu roitwa sei and we done. Sei uri kupedzere shungu dzako kuvabereki vana akazvare vana vacho usina chiudzo?
ende ivo vacho vakazara vana vari kutoregera mai vako iwe Vachikuchengetera vana. to that extent hapana kwambotibudisire shungu Vana. dzevaridzi vevana ngatipa vana ndichakagwinya ndisati ndakurwara anokudairi sapota ndaitumira sapoti tofunga ndotsaka pamwe anga ane rudo rwakadii rwakakwana nekuti chese ndaidini ndaiunza pakutanga kurwara ndopanokazongotangira ese kuti hapachina chandichadini chandichaunza iwo kutanga kurwara kwauri kutaura kuri kuti confuse uri kutaura iwo wakarwara uri South Africa uine murume vana vanga vari ndaitumira waibara uchiunza vana kuno kuchisarao sibara futi uchiposta uchisarao vanga vagara vari wakati wazvarira kuno alright South Africa wakabaranga ndowe wakazounzwawo futi kuno wakurwara asi waunza wakaramba uchasapota uchitumira chikafu usati warwara handina kuzomboti ndarwara ndotodzoka futi wakatomira zvakadaro asi pandanga ndichine vamwe ndakagwinya ndaitumira Wakaenda kuapa babawo. Tu wacho. baba vavo ndinogona kuapa zvinetsi noti zvanga ndiori muprocess Margaret, iwo uruda kuti iwo kuri kuti muprofita iwo kuti amubata wapo zvacho uruda kuti akubatsira nii problem yako iri kunzwa kamwa poison then you are saying kuti here and there zvinomboita zviri nani zvozobva zvodzoka futi saka uri kufila kuti problem yako iri more spiritual or cultural rather than medical. Iwe uine mapirisi aurosuka arekera kwako. mapirisi aya kutomwa nenyaya yedambudziko kuti kwazire kutumirwa. Ayo mapirisi haarapi mamhepo. Ndikuti mapirisi andiri kumwa. Kuzviuraya kwawakanga wada kuita nemushonga wemakumbo imhepo yakanga yatokusvikira. Iyo weya. Ndo yakakuita kuti udaro ndo acho uri kumwa. Saka iwo chouda unochichibate mhepo yacho iyoyo. Mhepo yacho iyoyo. Wani nguva yakadini uine dambudziko? Ndanifoyeza. Saka iwewe hausati waona solution. Handisati. Wona wangu commit suicide wega ngezvito zvako zvaita kuSouth Africa handiti you get my point baba muzvo zvavanga vachiita uko handiti aone poison yawakamwa iwe aiva kuti noitaiwo ende zvakatoita like kuti uwa uripo udai wakafa handiti commit to kill yourself urikona saka tabva ikoko kwese ndakubva ikokoko tichiuya kuno waisenza uchisaplya chikafu kuna mama handiti paite chirwere chekuti you are hating asi kuchengeta futi chii vana ava hachifanira kutodaro nokuti iunokouri apa pari dhenja pana handa dziyo wobatana nawo kuti ana achengetwe namai zvouro izvi livhiti zvazvimwe zvautotsvaga hauna zvokuti kwanzi ukapiwa unofamba kwawamboti unombofamba asi ite kuti vana vako vachengetwe ndiyo ane future yako nokuti ukahate haina ende mishonga yacho kuti ndizwe spiritual mambo ataura kuti its better kuti utsvagirwe mishonga yacho kumwa zviite kuti haidi kushota sai haidi iwo mira tomboti right tadaidza muprofita obva ati ndima yakwa unodi ani mai yako anoramba toda kuti muone kuti
tiri kubva kupitiri papitiri kuenda kuti iwewe kudaidza muprofita obva nhasi obva abata mai nababa. Baba agara anga achidondonyengaka ane tsoro dzawo dzaari kuisa bhoro po apazi iwewe mai ako ndo akakuroya kubva uri South Africa, ndo ane mhepo yakaita kuti utemwe nemurume webhemba uya kuti udzoke baba. Tozvizwa tonyora pasi obva ati baba ako aya ane ruchiwa ari uduku kunyenga zvaakazopedzisira atokutaura kuti iwo zvomubobobo hazvisi kuita uchida kuti problemu yako ipere rarara neni. Zvobva zvabuda pamuprofita kuti baba ako iwawo ukarara nawo zvinoita unodii. Akatotaura zvo akabva ramba kai muprofita unonge ari kutaure zviro zvaari kuona pana baba. Baba akatotaura kuti iwo ndikarara nedambudziko rako ndorikataura unarume wakamira wakarara narume atitaura akawanda mira utaure chitaura mira iwewe ndati waita problem ine 4 years yanga isosoro zvedu over the period una varume wanga urutorara navo wasina chawakaubatsira vamwe wacho wakatokuitisa vana vawasi kuchengeta nene then uri mukutsvaga usizoti chii chiri kuitika ndo pakazoya baba ako achita kuti mwanangu iwo zvouri kuita zvese kwauchaenda hazvibudi chii anza inotobuda ndikandarara newe fair iwo ukati baba hazvidini hazvidi. Saka ndati zvinobuda kafuti nhasi kuti iwewe munhu akakuitisa izvo zvezvo ndibaba ako, asi mushonga wacho baba ako akakudini akakutaurira unoita sei. Ngwai uri kufunga kuti anza yemuprofita inodarika yababa ako because zvinobuda zvaboda kwauchidini. Ndopenduri tichaita chiro chetuda kuti asi tichiramba tichitendera panzvimbo obva ataura kuti iwo baba ako haazi kutaurira here dambudziko rako nesolution yacho. Zvaa zvabuda mai ako obva azi ehe mai ako haadi kuti udini urorwe ane mhepo yaakadini yaakakuisira yababa ani ako waakauraya nekuparika kudarikira zvese izvozvo uruto zvendiri kutauraka zvokuti baba ako anobuda achizi arudo kunyenga kuti upone zvinobuda zvokuti mai ako haadi kuti urorwe ngekuti murume wavo waakadarikira uri kwaadzokerera adzokererwa mhepo yacho ndo yaari kuisa panani zvinochibuda izvozvo izvo so what. asi baba mama zvinondobuda zvinozizwa wewe kuti mhepo yemo yamukomeni ndobuda pano makambozvitsvaga kuti mukomeni akafangei ko zvokuti mai kunoivhura ainyengesa baba mukuru mukoma ako mamozvizwa kuti taurayo aichaya baba mukuru aichaya hazvichiri hando hatisi tuna kungoti haana unoziva kuti zviro zvechibonde zvekunyenganaka hazviridzirwi bherwa. Anhu anonge ari kuti kunyengana anomira kuti kunze kusvipi kana kuti vanhu vanga vakaungana vadini wazvisaka he cannot give a direct answer asi karunyere kupe kakuzwirire kuti nyaya idzodzo dziripo ndokudayira kwemunhu mukuru still it's okay fine. Saka uri kuona possibility yekuti uri kuafekitwa from birth iripo but iwewe zviri kunetsa iwewe mai ako ane mhepo yababa ako vaakahurira ndizvo ndo yaari kukuvhara nayo then idziwo idzi dzirude zvounyenga idzi uzwa ende dzisina kutochayawo futi bhora rako haridini hari bhora anza dzetiri kutaura panapa ndo dzichabuda futi kumachi
tichidii bhozi anza idzodzo dzagara dziripo todini bhozi dzinoswera dai tisi kuziya taiti toda kuziya manje tese tiri kuzviziva kuti baba ako akatouya tinyengana ndokurapisa mai ako akaenda kuhurana baba mukuru mhepo yacho yaakushupa yekufa kwemurume wavo ndo yaari kuisa pauri kuti iwo usasagara kumurume chandisi pamwe baba ako akatoaisa pauri kuti chinyengai mwana musandinetsa bandakarara netsai mwana wangoti inini handisi anza ndinadzo dzezviri kuitika iwowo hapeno yako uzozvakaigawo munhu south africa uyo wati haina kubuda so toita sei uda kuti tichidii tomboti mai ako abuda achizindiwa baba ako obuda futi achizindiwa todii mwana unongotakurira mwana unongotakurira unotakura sei handiti maisira akaita unozviziva otakudzwa yake mwana unotakudzwa yake mwana unotakudzwa yake nini ndoita free hauiti free ba hauiti free pamusoro chakaneda zvaizva inini ndaramba ndakaenda pana mukoma avarapo kuti mwana uyu zvari kuedze mane problem baba ane problem asi zvori kukhiyeta ka mai aya mbuya hatimwinangana muno abereki acho pasina ichadana sekuru pauchapinda ndiyo nyaya inokwai hauzvesimi and ukada kuzvitedza kaona muchemero waita maipoka mberi kwacho uchachema wamangara maizvo aripo auri iwe musikana iwe uri musikana here handimai handitika mai akakubereka 9 months echikufambira iwe nawe mudumbu sunhura mai zvichakanaka usati achemapo zvakanaka ba ukati handi akauisa uyu musikana uyu kana tikateerera statement iri apo haana kuripota haana kuripota mai azondouyawo kunge samoni rari rakasvika kumba kwavo kwauchiva kunzwa kuti dare racho rimborirei uyu musikana wakaripota baba ake nyaya iri apa ngeyababa apa pazondobudawo icrossfire yekundoti mai agara hawo apa asi icrossfire kuti ane daka nauyu achazondopindawo asi uyu musikana una baba zvemukutaura mukoma tiri kuzvizwa mai apinde mucrossfire handizvo its already kupumha munhu mudare kupumha mugadheni kupumha muchechi watopumha mambo atozvizwa iwitness mambo ndo witness guru adaurire pamberi pamambo kuti uyu musikana uri kuti mai ndo ari kundisire mhepo yababa iri kundinetsa handitika right tobva ipopa musikana uyu kuti nyaya itopera tingatoswera panapa nyaya yekuti ipere mambo taakude 2 solution number 1 solution mauya nayo ndakuenda kungangana kuchiprofita handiti ndazva kutaura nyaya yeskani mambo skani ndiyo ataakuda anza ichabva kuskani neanza inobva muprofita tokombeya zvikabudisa anza 1 nyaya yapera skani inode mari muprofita unode mari iye handitiendodoti nyaya yake ipere mambo ndikotaura indonasa kuti mama ndaraite musikana uita nyaya yake kuti ipere yade muprofita saka zvaide muprofita kana nyaya yacho kutongwe kwamuri yaida mari handiti saka zvaide kuti aende komangaro wacho ati norwarira mari aende komangaro wacho akagwinya ndo anonedzerwe nyaya ato andina mari kuedze kuti nyaya isaenderere mberi ivharike ngokuti uyu amakatamurati ubatsirwawo nguva dzimwe kusarurwa kwake kuzomwe mushonga kuzodini nemhepo dzinotaurwa dzinoafekta zvese izvo otherwise zvikabatwa zvese zvikaoneka nguva dzimwe unogara umba zvese zvauri kutaura ka zvinobuda but nyaya iri pano hakusi kubuda kwezvinhu bhozi zvinhu zviri kuda kubuda already sedare tautozvidii tautozviziva n'anga kana muprofita anenge akudzadzisa zvetaautodini solution yacho inoda kuzobuda ipapapo ndei because ava baba vakanyabuda pamuprofita vachiziva ane mubobobo vari kunyenga kuti anoramba mai ava vakazi makatora mhepo yemurume wenyu yemwaihura nababa muguruni vanoramba ende vanhu vacho hatisi kuti vanoramba already vari kutodini
saka unless kuti takuti muprofita uyu obva ati waramba ouraya amen kuti iwo muprofita zvouri kutaura kuti zvinhu zveshuwa baba ngafi obva ati kuti klikiti pu tobva tazoti dzairamba zvedzinozii toti futi mai aya airamba obva afa bcause vanhu vacho iwo kubva pawakafamba navo zviri kubuda zvacho zvisi nanhasi mudare munhu vari apa vari kuramba vari kuti iwo ndiwe muroi ndowakauraya munhu south africa ukakanda mugomba urudo utengese mwana kumabhinya urudo ndo vanhu vacho saka tiri kusvika tiri kubva kupi tiri papi ende tiri kuenda kupi ndo zvandamba kubvunza kuti tobatsirana sei tisapedza indani nzare apa mutape echitaura kuti kwazai handina kumangara mai dai asina kumangara mai haana kumangara hakuna mirai ndichizwai waisotodai asina kuzotobudisa masoko ese abudisa anoende nyaya yekuti hazi babangu akati zvakati hino wazobate kuti ndinozwai ndimai ndichizozwai ndimai kutaura kuti nditorimwe zvomukatini naye akutendera hawo ndopendati hai ini ana ake handichaari iwewe solution yerudiwa apa haisi yekutaura ba order solution yerudiwa apa haisi yekutaura ba dai watsvake ka $50 ini ndinoise kuti hanzvadzi yangu zvikwanisiro zvekutorarama panyama general ndozveisina saka unobatsira sei uyo sababa mukoma ndatatobogara naye pasi before kuye kuno kwaita kuno dziri nyaya dzekuti ude kupa projects tokwanisa kubatsira kana dziri nyaya dzekuti ude kuti uite zvewefe tokwanisa kumirira but tisingatauri zvekuti tokwende kumadzimambo saka iye akwanisa kuti izvo zvinononoka kuda kuti ndiye akanga ane solution yekuti ndikadai zvinodini aiwa uyu chaanganatsa isusu toda kukurudzira vanhu kuunza nyaya kumadzimambo kwete kuti toda nyaya stereki but zvinosevha kuti nyaya ikanga yakwamambo haichisina vanhu vachaivhiringidza hapasisina kubopoto hapasina kurowana kuurayana kana kutemana kuti inyaya yavanhu mamambo inenge yakatoita kunga rutotsvagwa protection order in a way yefurther victimization inenge iri kuitwa nemaperpetrators akambogara haana kutanga nekuuya kwamambo but akazotosvika pakuona kuti nyaya ika nezviri kuitika beta ndiende kwamambo tatsvai ndataura kuti zvawaita iwo waita zvakanaka waunza nyaya kupi kuno kwamambo but wauya kunofanira ndazoti pakufamba kwemamati wati zviite nyore titore mamwe mabuse kunyange tatazwa kuti mishonga yekumafekti asi tine mamwe mabuse imwe taifamba macho nekuti tingobhadhara futi naye but masurprise auta zvokuti mai adai baba adai kunoti inoanda kuti yai yake nevabereki nasisi hatisirimo unotozosungwa ndana sekuru watozosungwa ndana sekuru saka wati ndobude kwete mwai ndozosungwa ndana sekuru kugare kumba kwawo andozvataura nhasi achibve andinotaura kudare kwazichi achataura kuti kuna hama dzao wataura zvakati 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 Muda. ana sekuru pamwe achatoya avo baba avoka imimi baba imimika kusolva nyaya iyi semhuri yenyu kugara nemhuri yenyu kugadzirisa kundotsvaka mari yenyu mouya motofamba zvinhu zvojeka mose mukada kuchati apa neapa apa neapaka haichajeki bai nyaya kuda kuti imimi nemhuri yenyu mujekeswe zvinhu zvigara zvakanaka nemusikana uyu namai avo pamwedzi nemibaba wacho munonga matogara zvakanaka munonga mandoziva kuti hadzi ngedzemusikana ngedzekupenga dzemuri kundotaura dzokuti kupenga Margaret, nyaya yako tinogona kuidiscasa zuva rese still pasingabudi chii zvedaa kuita isusu
ngezvekuti munoda kuti muronge kutsvaga mari bhozi munhu atichakupai kuti akubatsire unode unless if you are insisting kuti mune pemunoziva panoitwa mahara tokupai mupurisa zvononzikwa mupurisa ouya nefeedback totangira ipapo but ari munhu wekuti tomudaidza kuuya munomu hatina bamprofita watakambodaidza munomu mahara and hatina n'anga yakadai takambodaidza munomu mahara vanhu ivavo they want their money saka mai ndazwa vachiti vanogowamboenda kwemahara but all the same akanyaonekwa mari wacho akauya muno anenge achitaura futi maproblems iwayo akadaro kuti azogadzirika pane pari kuda futi more money ishe tiri kudiscussa naye panapa ichainvolve a lot of money coming up to about $500. Can you find that type of money? What do we know? Yeah, but I think it will eat a federal money. You do eat a song 8. But between now and then, even Baba, starting your little madaka. Munodoti sitari muribudo pai madhaka imomo munotsvagawo chi kachimari mai mune nyaya dzenyu dzazongobudawo muno but hatisine yenyu hatasina nyaya yenyu ba handina zvendingada kuti nditaure wemuri ba izvozvo kuti uyu wava achimangarira baba ndosamunizibana saka I was of the opinion yekuti iwo tsvaga mbichana imi baba kuti mukiliwo zita renyu motsvaga mbichana moya matokiliwa tototi baba budai mudini henyu nendi mama akasvipiswei zita tosara naye iye wacho kuti makiliwa tinenge tauchizwa kuti dambudziko rake riri kubva kupi but imimi as the situation currently stands you are involved in this matter sekutaura kwaari kuita sekumhangara futi kwaakaita saka ndikuti hamusodawo kukirina zita rekutendora zita renyu ngei mari yetiri kuda kutsvaka inenge isati Ndoda mari zvifambo pio. Zvandati kuti zvitange pakaonekwe 50. Saka ndio muri kutaura kuti 14 days hamuoni $50. Ngaiti tsvagawo kana 25. Iyo tsvagawo 25. Touya yapo 50 uyu munhu gara apa shamwa. Nyaya iri pano yakamira so. Kuti mwatokilinwa imunguzi hamupo ba. 25 yenyu tokuti mune mautodzosera inenge yauya kuno muri kunzwa here mukauya ne25 iye anouya ne25 inouya kuno pobva patoitwa basa uyu wekuita basa rake imimi mukazi hamuna nyaya baimi panyaya yacho iyi isusu dare isusu tokudzoserai $25 imimi tonyora chikweneti pake Magi, pangadi. Ndokupanzwa asine mari yekwevuona. Satushi. Ndoambendako. Saka, hey, andwazvazvabvunza mai kuti ndoambendako tochidini. Hauna kana chautengesa. Andingatendokwanisa kuita izvi. Saka, alright. Urudi toita sei chititauriro dai anga akambotaura hake kuti anhu wekwendinohamba ndikubata baba
makore echinyarara asikatauri baba ingadai asakaite furukutoi yekuti izwe kuti mukoma ari kudei ine kuchizwa namasi unowu muno nanhasi vatopumha ngavatotsvaga kuti vasunungurwe wazvigirini kozi vari mumadhaka varikutsvaka kaunotambioni yochizwi iwo hausunga play ndoakusunga play haungazitadzi kuvawaze koma ngvanoda inonga panzi ndokubhadhira ini ndandagara chide kuti aiteraiti zvisiri anda matare iyo zviri matare hakuna chinhu chinoita raiti chisiri matare bhozi nyaya yakatanga aizutangira kudare tarako basi uyu avolunteer kuti ndogona kutsvaga $25 yacho yekuti ubazi koimimi saka musi wa8 munenge makutsvaga $25 moya iwo unenge wakuuya uya volunteer kuti awaasisti une25 tikawana $50 todaidza munhu unodini ndizvipane chakazvinga imimi mai madobatwa henyu nyaya yenyu inyaripo hayo haisi kudari yonge kutosiyana nyaya yenyu hatinei naye kudare paimba nyaya yerudare ndeya uyu nababa ake saka tati vanochitsvaga 25 todaidza munhu ouya pano tobudisa nyaya dzinobuda kuti mwazobatwa munyaya munogona kuzongobatwa henyu asi mudare muno hatina nyaya yenyu musazendai muchiti ndakamanga pakudaro I think aperi pane zvimwe zvinodarika ipapo Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,